Siri unotambanzo zvakambudza mukati memusha mukati meupenyu. Zvikuru nyowe yawa sekuru wapinda mukati medare renyu. Zvakanaka iva zukuru. Ndiri kugamuchira mukati medare rangu. Gamuchirai mukati medare rasekuru CHIGOCHAMAZIZI. Zvino zvangatakarangana mauya nazvo here nevazukuru? Hongu sekuru, nasi tiri kutofarawo nekuti zvinhu zvacho kubva kwatakabva panapa. Mukomana akutotimukawo zvake. Asi mai ndo vanga vachingobva asi nhasi vatotomutsa ndivo kuti ite kubazi. Vauya nehari yavo vanayo. Pakukurukura pavanga vachitaura vega pane mashoko amabata here pavanga vachitaura? Hongu asi vangangotaura zvakawanda wanda. Vachingoti ndaenda kumboramba nehari yacho iyoyo ndinoenda nayo. Si makangondipomerawo zvenyu. Indi tinonzwa iwo ndo yavaida iyi. Chimuka itendi ndokuya kwataita uko. Ava tikupanzwa. Munzira mafamba yenyu zvakanaka? Tafamba zvakanaka tichitotaudzana. Asi patakabva kuno tatisikataudzana vanga vakashatirwa. Vanga vakashatirwa ndimai? Ndimai. Pane zvavaitaurawo here futi ipapo? Vaingoridza tsamwa vanga vasikachataura. Zvekuti takatoita sekuti vanhu da kuvanyengerera kuti tigone kutaura navo asi vaingotaura vega tasvika kumusha kuti. Naya Mbuya, madzoka kwasekuru ka? Muda kubatsirwa here nasekuru? Muri kuti kudini dare rakabatwa nasekuru musati madzokera kumusha svondo rakapera? Yakaonekwa nevapwere paya kumusipo. Ehe. Mauya nayo. Munozvipira here kuti sekuru vaparadze mahari? Muri kuda here kuti vana venyu vave neupenyu hwakanaka hwanga uchivhiringidzwa nekuda kwehari yamanga muchitsvaga upfumi nayo? Ndozvatine tigoona ndakagoziva kuti zvaa zvichivhiringidza. Togozotoona kubva ipapo kuti zvichaita sei musando wacho togoona. Asekuru. Jesus muzukuru. Vana vada kusunungurwa. Jesus muzukuru. Zvinopwere ndinodzisunungura muzukuru. Ndinodzisunungura kuti dziwane magadzikano mukati memisha. Asi chandinoda kukuzivisai ndechekuti muzive kuti mhepo iyi ndo mhepo yekudyirai misha mazviseri. Ndo mhepo yekudyirai mhuri. Aiwa munosununguru zvine vazukuru. Chero mawadzana kupinda mukati memusha unowu muchiwirirana kuti aiwa sekuru CHIGOCHAMAZIZI ngavatibatsire. Aiwa ndiri kubatsirai vazukuru muri pamwe chete mazviseri vazukuru. Zvinobhegere mwana wechikoro riri kunzi ndo rauya rine hari iroro. Mwana asara achitapukirwa here nezvinhu zvisekuru? Ndichavagadzira muzukuru. Mhepo yanodzokera naro. Ndichavagadzira kuti vawane magadzikano kana vari mukati memisha. Zvinochemera handina nhau zhinji. Pawakabuda mukati memusha wangu hauna kuendere kuna sahwera wako godobori uyu nekuti ndiri kuona tsoka dzako dzakanangako futi. Urundiza here mazuva angu ndigere pano? Ndinomanzwa zvangu. Makaenda kwasahwera akakubhukupai? Ndakagona muwane. Anti wakadzama. Vakaenda kupi naye sekuru? Tambanudzirei dare. Ndikuona tsoka dzavo dzaifamba.
dzichibvunzira pamusoro pedare ravo kuti vaedze kudzimaidza vadzimedze pamatarangu. Kakaigoka kungofamba. Hino uchigogara here mukadzi mukuru. Ndaida kuunzwa kuti izvo zvawereketwa pano zvinodii. Zvino makanzwa kuti chii? Pane zvandaimbonyatsonzwa here ini. Vakakuti usaende nehari yacho. Zvino ndandongoshayiwa karugara imumba macho. Chii chachiri kuitika kwamuri kubva zvamakabva pano? Ndingohwiswa, ndingokaviwa ndichakuziva kuti zvii. Maikaviwa pai? Muviri wese ungopondwa. Famiri uri kurwadza? Unorwadza. Nekukaviwa ikoko? Kukaviwa. Hapana zvazvaitaura here zvinhu zvacho izvozvo? Mbabvu idzi dzotorwadza zvadzo. Maikaviwa zvinzi chii? Wakaita sei? Wakaputsa chirangano. Wakaputsa chirangano. Chirangano chaive chei? Wakaputsa chirangano. Chekuti kahari isaonekwa. Usiku usavhurwawo. Mama wangu mushaya anopinda. Idzoperedza ndakazopa shumbunuro dzakazoita. Wakaputsa chirangano. Wakaputsa chirangano. Handozoita zvisho vemboimba vega. Wakaputsa chirangano. Sekuru pfuurirai mberi. Zvino chinzwa muzukuru. Chibheki chine hari. Ndoda kuti muchitore muchigadzika apa manzisere muzukuru. Nokuti ndo chanoti neudeketero hwavo hwokuti vakwanise kuwana mbesa, vakwanise kuona magutwa mukati memusha. Wanzisere muzukuru. Uzinzwa seko inini here kana kuti iwo maiyo vachibati vega kuti kubva uko vanga vachingoti siya ndine bhegi rangu. Chizvo zvingavaise bhegi ravo pachena. Tirione bhegi racho, hatisi kuriona. Tinongodza kuti bhegi ravo yasi hatisi kuriona izvi. Torai bhegi Mbuya. Chibheke chemuzukuru wekuchikomba zvirichi. Zvino ndo mama makatakurira hari ko. Zvanzi ndo mama makatakurira hari here. Uri kuziya here muzukuru kuti hari ndo yanga nemhiko iri kudyira musha. Yotaiwa hari yakanaka. Haina kana dambudziko hari. Handizo. Ndo hari iri kudyira vazukuru, ndo hari yakakudyira vana. Uri kunzwa here mazuva angu naiwe muzukuru? Ndo hari kudyira musha. Zvino ndo hari aita chikarangana chivanhu kei. Zvanzi ndo hari yamaita chikarangana chivanhu here. Zvamuneimo. Muneka Kamba.
Naye mzukuru. Ndo mweka kwekubira mbeu kai. Yaikuti ukowe. Handizveri naye mzukuru. Ndinogona kuzvireva. Ndo besa kai. Ndo tsvera dzimba dzevanhu. Muchikowa zvizhinji. Ndizo kana mzukuru. Kandaiko. Zvino tarisa one ndo zvakudyira mhuri. Ndo dzakudyira musha. Muzukuru ane nyora dzaada kuti aparwe, aida kuti asirwe uroyu mukati memusha wake. Stella. Ndizo muzukuru. Spiwe. Ya nezita ra. Zvino chinoitwa sei chikamba ichi naye sekuru chakadekoretwa nezviyo nemhunga nechibage ichi. Chakanamirirwa kuti changa chakatokuumbirirwa. Ngavabatidze moto vapise. Kubatidza moto vapise. Zvino vakabatidza moto vapise. Ndochovagadzira pamberi pouswa kuti paunodzoka mukati memusha vabate chinobatika. Wanzisei muzukuru? Toda kuvhara mweya werufu urimo mukati memusha wenyu kuti mwana agadzikane mukati memusha wakarorwa. Handizvo? Zvino chembere ngarisungunure dhugu rarene. Handisunungura dhugu renyu gogo masekuru. Hanzi. Handisunungura dhugu renyu. Zvazvipi zvezvi? Zvanzira sekuru sunungura dhugu renyu. Nesambi dzangu nepwere. Kuradizvi. Hamuna zvamakasungirira musoro. Ndikubatsira ndangosungira. Sunungura musunge futi. Zvanzira sekuru sunungura musunge futi. Dzangu nepwere. Vaida kuvhara matara angu. Kuti aiwa sekuru ngavashayiwe simba. Padi kuenda kwaiwa ngavashayiwe simba. Ndosaka vaifamba pakabva mukati memusha uno. Hanzira sekuru imi maida kuvhara matara angu. Chida kuvhara kuti sekuru washayiwe simba. Saka vari kuti ivo maida kuvhara. Ngaasunungure dhugu yake futi. Zvandisunungura osunga futi dhugu rake futi. Ndogadzira musha wavo vari pamwe chete. Zvandogadzira musha wenyu mumwe chete. Saka sunungura dhugu rangu ndoradizve. Zvandisunungura musunge futi. Hari ndauya nayo. Hanzira sekuru ndinoda kupedzisa kugadzira chivanhu chacho changa makaita kana chamuri kuita pamusoro peupenyu hwemhuri. Saka sunungura dhugu renyu musunge futi. Avasati zvisati zvatopera. Vari kuti sunungura dhugu wapedziseka ndo zvasara zvinoda kupedziswa izvozvo. Sunungurai dhugu renyu mukurambirena. Sipiwe ka. Gogo sunungurai dhugu. Ngatipe dumwe ari musoro make. Rawaida kuvhara matara angu. Zvino dare rechigochamazizi harivharike. Zvandisunungura mutipe dumwe ramaida kuvhara matare. Mukati medare sekuchigochamazizi manje hazvivharike. Handina chandinacho ini. Sunungurai chete kana musina. Musunge futi. Nomuri kurambire kana pasina chamuinacho. Chimbonipawo muzukuru. Zvanzi mandipaiwo dhugu iro muna sekuru. Ndo chawakapiwa ngakuvhare matare ichi.
chidii zvesekuru chii zveichocho andozi zvakapiwa here kuti uvhare matare zvanzo zvakapiwa kuti uvhare matare kaizvi zvino muzukuru batidzai moto mupise Tinda sekuru. tsono yake ngaigochwe vanzusere muzukuru tinoda kuti tikugadzirirei musha Ichokwadi. tivhare mweya uyu werufu wongoti taendera mukati memusha wako vana vagadzikane Aiwa, ndatinda. murandarume wako jaya rako ndicharigadzira kuti riite munhu kwaro Dai zvakadaro. kwete ripenganiswe nebvimu nemushonga wanzusere muzukuru Aiwa. handina mazuma zhinji ada kuti muite munoda kuti mupise mishonga yenyu iyi ndokugadzirirai nhau yandokugadzirai mukati memusha wenyu kuti pamunodzokera mukati memusha mugare zvakanaka manzusei Aiwa. neicho chibheke chemuzukuru chopiswawo bheki munodzokera naro hamusi kunyara here nedumwa rabuda mumusoro menyu Mwana kwa chiro tapona. saka muri muroi kambuya munozviramba sei kamba iri panapa iyo dumwa rabuda iri munozviramba sei unakidzwa nekuti ndingozvarira pasi naimbuya ndikuonawo chizukuru-bvi here changuwo chandinosiya pano panyika Zatopera sikiwo. Wana zvabatwa kudai. Zatopera. topera amene ndikugadzirirei musha wenyu pamunodzokera mukati memusha muwadzana ndo nhau mutsetse ungoripo pamusoro pehari yake Ah, tinotenda sekuru. mutombobatidzo mupise Ndonopisira kunze kudare renyu ndizvonai. ya munopisira kunze nguvana nokuregdzei ndikupisira vanopisira vamwe Ndodzoserai nini? Ndotibetsera sekuru mungoti ndibatire hai. ngazvipise Kamzvayo. zvino tichararama sei mundo chidini zvino ndotirarama sei makutya kufa here ambuya taurai kana sekura mutange mavakumbira ruregerero nekukumbira mhuri yenyu ruregerero kuti sekuru vakubatsirei munogona kunofa nezvinhu zvenyu zvamakabata izvi ngavakumbira ruregerero vazukuru vavo mutaure navo zvamuruda pavari wakangowana zviriko sipi wakazvarwa zviriko ando zvamaingodya muchiguta mwakumba kwangu muri kukumbira ruregerero kana mukusvotesa mutsanangurira mutaurirei zvamakamutadzira nekuda kwechikwambo chenyu chamanga muinacho ichi aingosangana nazvo zvese muri kuvakumbira ruregerero kana muda kuvasvotesa ndokumbira muri kuda here kuti munofa aiwa kufa bodo kufa bodo kwosei mwoyo wenyu wakaoma kudai zvokuti munotadza kukumbira vazukuru venyu ruregerero rwamakatadzira kufa bodo kufa imbovasiyai sekuru bodo kufa imbovasiyai bodo kumuroora wenyu munoti chiwo raiti
Muroora wenyu munoti chii mutoro uyu? Ndokumbira ruregerero Rwei? zvezvo zvaangoti zvayakasara nayo vana vaira. Mune utsinyi angwe. Mune utsinyi zvo. Munofanira kuregererana. Ndichagadzira zvandichagadzira kuti kugomisa bate futi manzwisisa here. Makabata futi mushonga wakashata unopandukira vana. Zvichapedzisira zvakupandukira iwo zvichakudya imimi manzwisisa here muchemberi. Munofanira kuregererwa nevazukuru, munofanira kuregerera vazukuru manzwisisa here muchemberi. Ndo mukati medare rangu handidi kuti ndikupesanisa yasi, ndoda kuti muwadzane ndikugadzirei misha yenyu kuti ive nemagadzikano manzwisisa here muchemberi. Ndo mutsetse nemazwi pamberi pouso wenyu. Ndoda kuti muwadzane semhuri. Muite rimwe chete mukati memusha. Zvino wakadzokera kunobata futi. Handizo. Zvichakudya iwe. Wanzwisisa here? Ndichakugadzira nemagadziro andichakugadzira kuti wakangobata chete bvimu nemushonga zvakashata pamberi pouso wako. Zvichakupandukira. Ndo mutsetse nemazwi vazukuru. Mazukuru munoda kuti chii kuna sekuru? Nangu ndinoda kutenda sekuru. Basa ravakatibatira irori. Asi chandinongokumbira ndechekusunungurwa kuti ndione kubata chinobatika mukati meupenyu hwangu. Budzi rinofemawo pano panyika. Mukomana? Ndoda kutenda sekuru kuti vasunungurira mbuya vangu. Nawo gogo wabva wandiregerera nekutarisa hari yavo. Machiisa pamoto? Achakubvira. Imimi zvamunoda kutaurawo kuna sekuru CHIGOCHAMAZIZI ndezvekuti chii? Sekuru CHIGOCHAMAZIZI ndinotenda nebasa ramatibatira here. Ndinonzwa kusununguka. Ndazvionera ndega kana zvatsva zvacho handina kuona kuti imbiwi. Nekuti zviri kukachidza udzi utema-tema. Sezvinomwaya mapurisa zviri. Ameno, tikumbira kuti mutitarisire kuti hatina kukuvara here miviri. Ndizvo zomuzukuru chandinoda kuti usunungure amai vako. Amai nyakutumbura wanzwisisa here. Ndinotenda futi nemi amai maita zvakanaka izvi. Nezviramba zviripo izvi taisvikepi. Munozinzwa here mai vangu? Aiwa. Tinotenda. Basa guru raitwa. Ndizvo zvazukuru ndichakupai zvatokupai muchanonoshamba mhepo mukati memusha. Mazukuru muchavabata ndichakugadzirira musha wenyu. Zokonouya anobata. Handida kuti mudzoke mukati memusha wangu muchichema, asi ndoda kuti mudzoke mukati memusha wangu muchitenda muchifara. Masiteri vazukuru. Ndizvo zvazukuru handina mazuva azhinji. Handida kuti ndikubatsire pamberi pouso wenyu. Sununguka yenyu vazukuru. Chichiri kubvira. Chichiripo panze kutranslate. Ndono chitora. Oh. Bona. Outside the field. Kamba imwe. Ona. Tamba mungana. Iya.
Ese kahwani mura chino bwati. Bude. Auto bude sih. Ya? Aku kata aku bude. Alô, diga me mais. Diga me mais. Não é Pedro. Não vou dizer não tem pode. Tidak tambah. Kwana negine za sukusha negine tete. Woshiri pamusoro payo. Ndokuti mitika, ndokuti mishonga. Ngopapati kachiri nokudzika. Noto. This is Yavakupedza TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.